maita henyu tinokutendai zvikuru. Tinokuchingamidzai muchirongwa Maisamba Show, chirongwa chamanga makamirira. Muchirongwa wamu tinokurukura nyaya dzakasiyana siyana, dzimwe makadzinzwa, dzimwe makadziverenga, dzimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu. Ndinokuigirai kwaziso kubva kuguta guru raHarare. Nhasi tiri kuno kwaMurape kwaSeke, asi tapinda muchikamu chanhasi. Regai ndipe kutenda kwakaperera nekuremekedza mufundisi Madiridze. Ndinokutendai mufundisi, ndinokutendai nokuti gashira, ndinokutendai noutungamiri hwese kubvira kuna Gosa netimu yavo yese. Inoyi ndiyo chechi yangu, saka ndinokutendai zvikuru nekuti gashira maita zvenyu. Nyaya iri pano ndeyekuti muwanano, nekuti ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti vanhu vari kudayira zvakasiyana siyana. Vamwe vanoti ane mari ndiye mukuru, vamwe vanoti ane masimba ndiye mukuru, vamwe vanoti ane hama dzakadai ndiye mukuru. Mukuru muwanano ndiani? Vanhu ava vakaenzana here? Regai ndirege kutaura zvakawanda, regai ndipe vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri kuti vanobata sei, tobva tazopinda muchirongwa. Ndotanga nemi. Mazvita, regai tikugamuchirei amai Chisamba mukati menzvimbo yedu ino. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinogashira. Sekutaura kwazvaita, zita rangu Reverend S Madiridze, Methodist Church in Zimbabwe, pano paMurape. Toda kungokutendai nechirongwa chamauya nacho. Tichaguma nhasi taitirwa zvakanaka, nokuti mukati medzimba kuenzana kwanga kwakutinetsa tisisazive. Maita zvenyu nechirongwa. Ndinotenda. Ndinokutendai mese muri pano. Ndinofila kuti ndinozvininipisa nokupuwa mukana wokuti ndinokwanisa kuve ndiri pamberi penyu ndichibawo pandinokwanisa. Ini ndinonzi Fulton Masawi, ndiri mugari wemuno maMurape. Tinokutendai baba neuvepo. Regai tikugamuchirei nekundigamuchirawo pashow yaMai Chisamba. Iyi ndinoitwa Mai Chiwai. Ndinoshanda kuDepartment of National AIDS Council. Mashandiro angu akawanda, ndikazvidonongodza zvose hazvingapere. Zvakare ndinogara kuvillage rinonzi rekwaMurisa. Chokwadi kuti mukana womunhurume kana munhukadzi unoda kuonekwa sei? Muwanano, nekuti hakuna anogona kugara ari oga muwanano. Mazvita. Tinokutendai. Regai ndimbotanga nemunhurume. Kana tichikurukura pano, hazvirevi kuti munhu zvaanenge ataura ndo zviri kuitika kumba kwavo. Saka ndatanga nekukuudzai kuti zvimwe makazviverenga, zvimwe munongozviona, zvimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu, handiti? Nokuti vamwe vanobva vatoti aiva vanhu nokuti vanorohwa, saka vataura izvozvo, handitika? Saka indaida kumbobvunza baba, imi sevanhurume munoona sei wanano? Pana anokosha here muwadzano, muwanano kupfuura mumwe? Mubvunzo wakanaka. Ende ndinofunga kuti vese vanogara vachinesana nenyaya iyoyo. Hamuna anokosha kupfuura mumwe. Tikada kutora kubvira muBhaibheri, ndinofunga kuti tese tiri equal, nekuti tese tine pundutso yekuti dai mhuri yedu yabudirira, hapana anoda kuti mwana wake ave mbavha, hapana anoda kuti mwana wake rive dofo. Tese techida kuti vana vedu vavewo madhokota, vange vari maticha, hapana. Tese takakosha. Ndo maonero angu. Mashoko makukutu arutaurwa nababa nhai. Ndobvoenda pana mufundisi Madiridze. Zvatiri kutaura zvinhu zvinobatika. Tinodziona nyaya, tinodzikurukura nyaya. Baba havasi kusenza, amai ndo vari kuenda kubasa. Kana kuti amai havasi kusenza, baba ndo vari kuenda kubasa. Makakatanwa emari aya anobva kupi kuti munhu ane mari ndiye anosumudza musoro? Munozvionawo here? Tinotenda mazvita amai Chisamba. Inini nyaya iyi maonera ndiri kuita, ndikada kutora kubva muBhaibheri, ndikada kuzotarisa inini Genesis chapter 2 verse 18, painotaura yoti hazvina kunaka kuti murume agare ari ega, asi ndichamutsvagira mubatsiri. Not just mubatsiri, but Bhaibheri rinoti mubatsiri akamukwanira. Saka kureva kuti mukufamba kweupenyu nekurarama kwavanhu, vanhu vanofanirwa kubatsirana. Hatifanirwi kugeja kuona kuti uyu ndiye akakosha here, uyu ndiye akaita sei. Dai zvaibvira
mari yaingoti kana ikauya mumba yoiswa patebho vanhu vobatidzana vachienda, asi dambudziko riripo nderimwe chete. Isusu sevabereki tisu tinozosanduka. Kana waita mari waakutanga kunzwa kuti ndini ndatova mukuru, ndopsaka pakatozoimbiwa kunzi ane mari ndiye mukuru. Asi pfungwa dzangu dzinoti, bhaibheri rinoti tinofanira kunge tiri pamwe chete takaenzana. Mashoko makukutu ari kutaurwa ngaimbosvika kuna mai Chiwai. Kuenzana kuri nyore here, kunzwisisa iyoyo nzwisiso yekungoti takaenzana zviri nyore here, nekuti kana tichitarisa muwanano isusu tiri vanhu vatema, wanano haisi yangu nemurume wangu. Vatete vane zvavanotaurawo, ambuya vane zvavanotaurawo, amwene vane zvavanotaurawo, maiguru vane zvavanotaurawo. Vanhu vese ava vanoda kutaura zviri muwanano. Vari kukwana here umu? Tiri kuramba tiri panzwisiso yedu here mai Chiwai? Imimi nemurume wenyu muri kuramba muri panzwisiso yenyu here, kana kuti dzimwe nguva maakurerekeswa kusiririko? Mazviita henyu nemukana uyu. Nzwisiso pakati pevanhu vaviri vari muwanano inonetsa, nenhau yekuti mumwe achateerera vatete, mumwe achateerera sekuru, mumwe achateerera waanoteerera, zvichienderana nekuti munowirirana sei mumba menyu. Asi ini maonero angu ndeyekuti ngatinzwananei iyesu takatanga kuwanana tiri vaviri, nekuti tisu tiri mumba tinonzwanana. Nzara ikauya tirimo mumba, matambudziko akauya tirimo mumba tiri vaviri. Vanozouya ava aiwa vanozoya zvavo, asi pataichetsvana tiri mumurodhumu taichetsvana tiri vaviri, pasina wepiri, pasina wetatu kana wechina. Mazvita mashoko akanaka ari kutaurwa kuti isusu tiri vaviri tikazvipa mukana wekuti ndisu varidzi vewanano ino. Vamwe ava vanotipa zvavo mashoko, atingagare munyika yatisingapiwe rubatsiro nevamwe vanhu, atingagare munyika yatisingapiwe mazano nevamwe vanhu, asi mazano anobva kunze tinogwasefa tiri pamwe chete kasangatika. Maita yenyu vadikani, vateereri nevatariri, nyaya iri pano chikurura majasi. Zvino isi tinoramba vanoti chirongwa chanhasi chakanaka ichi. Baba mukuru vekumhangura ndo vanoita tsika iyi, amai guru vekumasvingo ndo vane tsika iyi. Isusu tiri kuti iwewe unoitei nenyaya yatiri kutaura pano, nekuti dodzo yechirongwa chedu isusu ndechekurapa munhu nemunhu. Kana iwe warapwa mukati memhuri, mukati menharaunda, mukati menyika, kwese kwaunoenda unorapa vamwe. Isi tiri kuti zviri kunetsa maKristu, zviri kunetsa maMoziremu, zviri kunetsa maJudha, zvitendero zvese tinoshanda nazvo, vanhu vari kutambudzika nazvo. Isu ngatitaurei chokwadi. Uyataura kuti kusateerera vanhu ndizvozvo, asi tiri kuzvigona here kusateerera nai? Hamusati mamboona here kuti munhu akamboenda kana kwaamai kanoyatsamwa, kana kuti akaenda kwasisi vake anoyatsamwa, imotozonetsa namba menyu kuti iwe muramu wako anombokudza chikwewe, mukaenda uko munaya machinja mudhu. Handiti kondo nyaya dzechokwadi dzatiri kutaura kaidzi. Saka ngatitarisanei nadzo. Ndiri kuuya kwauri Murora. Chekutanga ndikuti muwanano mumwe nemumwe ane chigaro chake. Baba ndibaba, mai ndimai, hakuna uchagara pachigaro chemumwe. Saka takadaro takaenzana. Chatiri kuda kuti baba namai vapanane mazano akanaka. Zvisina basa kuti ndaenda kwatete ndanoudzwa zvimwe zvinhu zvichanditsamwisa. Handifanirwa kuuya mumba nemudhu yekwatete. Mumba munofanirwa kugara mune mudhu yangu. Baba vakaenda kwasekuru vavo, nyange vakanzwa zvavanzwa, havafanirwa kuuya vaine mudhu yekwasekuru. Vanofanirwa kuuya nemudhu yemumba medu. Kana zviripo zvavanzwa, kana zviripo zvandanzwa, tobvunzana. Yes, zvingaite kunge tiri kutaura zvisingaitiki, but zvinoda iwe munhu, zvinoda dunga munhu iwewe, kuti pfungwa dzako nemwoyo wako uchazvidzidzisa kuti ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa naamwene nai.
Anzi mudhu yemumba haifaniri kubatwa-batwa. Asi munozviziva here zvatinowana muongororo kuti handiri mukuona munhu achembera seni kudai? Ndane makore nemakore ndiri kwaChisamba. Kune vamwe wagarawo makore akawanda kwavakaroorwa ikoko. Asi unonzwa vasingataudzane naatete ava kuti ivava pandaida kuroorwa ndo vaiti musavaroora yavo. Vana vakatoroora, munevaroora, munevakwasha, muchakatsamwa chigumbu che50 years. Zvinozopera sei kana tichisungira kudaro? Ndomboya kwamurisa ndauya kuna mufundisi. Kakusungiraka kari kupera here? Gosa. Muwanano umu mune mumwe anozobva panzvimbo. Kana munhu wabva panzvimbo, zvoreva kuti wanano yenyu haisisina kumira zvakanaka. Ndipo paunoenda paya unodya zvekumakwato zvekudzimba kwevanhu. Kana wadzoka kumba kwako wakuti nhaimi, hanzi makazoti zvakati. Nhaimi, hanzi naatete pano pakauya vanhu mukasavabikira. Izvozvo maiChisamba, dambudziko rinobva ratanga. Parazotangira futi ndepekuti handigone kunobvunza vatete vaya kuti vahanzvadzi venyu vakauya vachiti chandinogona chete kutsamwa nekusungirira. Chokwadi chisina kugombedzerwa. Nekuti kunenge kuri kumakata kuti uvabvunze, ndo chokwadi chatiri kurarama. Tiri kuomeserana, isi tiri kuti munhu wese munonditete. Kana moda kubatsira, batsirai zvinozikanwa nevaviri. Kwete kutora mwana wamai venyu momutaurira. Kwete kutora, munoziva here nguva yatiri kufamba kuti yakaoma. Munhu wese akatoomerwa, haikuna kuenda matakura mhiripiri kuti chanozodyira sadza uko. Ko mukasazonobikirwa. Ko mukazosvika kuine mukaka imatakura mhiripiri. Munozoita sei? Mufundisi, muneiona sei nyaya iyi yekuti zviri kubva uku kwakawanda, asi vanhu panapa patiri kukuruka vari kuita kunge mumba makanaka. Magara makanaka here? Mazviita maiChisamba. Ini ndinonyanya kuwanzo kungorifeya kunyange nevaimbi. Pane muimbi anotaura achiti manzwira-nzwira aya itai mashoma. Manzwira-nzwira ari kuputsa dzimba dzakawanda. Nekuti chandiri kuona ndechekuti murume seyatanga tichitaura anogona kuenda kumba kwavo. Onotaura nehanzvadzi yake yagara isingade muroora. Zvaanototaura anotongotaura zviri negative chete. Hapana kana chimwe chete chakanaka chaanotaura pamusoro pemuroora wake. Saka manzwira-nzwira akaita mashoma. Isusu vaviri tikanzwanana, topanana zvigaro zvedu kuziva kuti baba ndo musoro wemba, inini amai ndiniwo ndiri kutevera. Vamwe vanotaura voti hanzi baba ndo bhareta. Hanzi pakazoita umwe mudzimai akati ini nditori chipini chiya chiri pamusoro pebhareta. Kureva kuti madzimai anenge asingatodi kuita sei kukundwa. Saka tiri kungodai taigona kungopanana mapositions edu. Baba voramba vari baba, chero ndikaita mari, amai voramba vari amai. Nokuti Bhaibheri rinotaura kuti akatanga kusikwa ndiAdhamu, tevere Evha. Dai zvaibvira kudaro, Mwari vaitigonesa. Namanzwira-nzwira aite mashoma. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Hanzi nemanzwira-nzwira aite mashoma. Vataura rimwe shoko rekuti pada vanenge vatoudzwa navatete kana nambuya vasingade muroora uyu, pamwe nemunhu asingade mukwasha uyu. Asi tine nzvimbo here musarudzo dzevanhu vaviri ava? Nekuti kana vanhu vasvika pakuroorana, isusu kana tichangotsondora kuti wakaroorwa nemurume asina chinhu iwe, uri kushupika stereki dai anga ari John. Iwo mubvunzo ndoda kuti uzodavidzwa tadzoka. Zvinobatsira here kuti tikonyodze munhu iye apinda muwanano, kuti timuudze, noti chimwe chinenge chiri chokwadiwo kuti onaka anongodhakwa, ndosaka taitosaroorwe naiwe, wazionaka asaroorwa kwawe, topaita sei? Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadiwa vatariri nevateereri, nyaya iri pano ndeyangu nemi, nekuti mhuri dzinofanira kudzikamba, mhuri dzinofanira kufara. Wanano haisi yekubhowana, kunzi hatisi kutombotaura tisina, hatisi kutombotaura nawababa waColin. Koma kagoingei kana iwe baba waColin unzi hai vari kundibhowa nditozouya zvangu vararai ndiri kubhawa. Hapana wanano kapa. Hautori mwana wevanhu kana kutorwa nemwana wevanhu kuti muzobhowana. Ndomboya kwamurisa ndadzoka kuchikuva. Maita basa maiChisamba.
inini ndoda kutaura ndichiti muwanano munotanga makafanana, nekufamba kwenguva munopedzesera masiyana. Ndoda kuedza kutaura kuti baba vakaita chipfambi vakabuda mumba, chipfambi chinoparadza mhuri. Mai vakaita chipfambi chinochengeta vana, asi chababa chikaitwa chiri kutoparadza vana. Ndoda kuti nditaure ndichidaro. Chokwadi chisina kugombedzerwa. Hanzi baba vakaita chipfambi havafunge vana, asi chipfambi chamai chakanaka. Hanzi vanouya nechikafu vachipa vana. Munoiona sei? Regai ndiende kuna amai Kawai. Amai Kawai ndiri kuya kwamuri. Tinenge tichiri pachirindo here nhai vadikani? Tinenge tichiri asi ini chokwadi chiri kubuda munondochida? Ega, tinenge tichiri pachirindo here kuti mai gumbo kunze, gumbo mumba. Isusu dzidziso yedu ndeye kuti gumbo kunze, gumbo mumba zvinouraya. Kune urwere kumba nyika ine mazino. Hazvipe vana makuriro akanaka. Asi isinoti hero jira kufuka kana kuwarira. Munozviona sei? Hanzi vana baba vakatanga chipfambi havachengeti vana. Chinombounza chipfambi mumba chii? Mazvita chinounza chipfambi mumba kusagutsikana nemumba mako. Munhu gutsikana nemurume wako, gutsikana nemudzimai wako. Ende huye tisave vanhu vanochenama zvikuru sei isusu vakadzi. Kazhinji kachona ukachenama uri mumba, murume anogona kubuda oenda. Asi ini samai ngandirindirire ndigare anodzoka. Musha wekutanga ndo musha chaiwo, nekuti haambofa akakanganwa mudzimai wake wekutanga. Angaende zvake asi anodzoka. Hakuna chinhu chinorwadza kuti murume ane 60 years otanga kunoita kamwana kari kukambaira nhasi. Mai Chiwaiva nemwana wavo Gotwa akuyunivhesiti. Ndine vana 6 Gotwa akuyunivhesiti. Zvinoye kuti ndatogara pamusha ipapo ene ndakudya penjeni. Baba vaya vanogona kukanganikwa kuchengetwa nevana. Saka kurudziro yangu ndiye kuti ngatigarei muwanano sematangiro atakaita nhamo nematambudziko tiri tese. Mwari vanoropafadza vana vedu ivavo kana tikakura tiri pamwe chete, ende vana vachiona micherechedzo kubva kwatiri kuti tiri kuita chinhu chakanaka, vana vanokopa chinhu chakanaka kwatiri. Mashoko makukutu arutaurwa naamai. Hanzi garai henyu baba vanodzoka. Zuva vhuu. Hanzi zuva kudai, hanzi vachadzoka. Iri akadai. Iwo baba vanomboenda, ndichada kuti imi baba mutipindure. Hanzi ana baba vakachenamirwa vanoenda. Ndo zvamunoita, hakusi kutiza mhuri here? Nekuti mumba munotaurwa kaoma handiti? Kana mataurwa ko munodii kuenda kuchechi? Noti hanzi munoenda kupfambika. Ndo chiri kunetsa kapa nete? Amai vakachenamaka hanzi muri kuenda kupfambi. Ko madiwo kuenda kuchechi? Kana kuti madiwo kuenda kumaorganization evarume, kana madii kuita zvimwe zvinhu zvine pundutso, kana kutanga imwe project yekuti kana ndiri pabasa rangu iri pfungwa dzangu dzinofamba zvakanaka. Sei sarudza yacho iri yekunotsvaga mumwe mukadzi? Nekuti ongororo netsvakiridzo inoratidza kuti mutotsenza mumwe chete. Ndatenda amai Chisamba. Kunzwisa kwandiri kunyanya kuita nyaya Isai chivedzero pedyo. haisi nyaya yekuti muno makanyanya kuwanda madzimai. I'm outnumbered. Tiri vako varume tiri vashoma zvakaipa. So sometimes zvimwe zvinhu zvangu zvandotaura hamungazviteereri. Dambudziko randinoona riri kuitika kuvana vedu idambudziko rekuti mwana mukwasha wangu kunyangwe mwana wangu musikana akanga akanganisa, vakakanganisirana mumba. Varume variko mazvano vakaenda kuchikoro. Anosvika kuti my sweet, my sincere apologies, I'm sorry. Asi kuti tiwane mukadzi anoenda kumurume achisikotaura the same thing kuti ndine urombo apo ndandaita overreact. I've hardly heard of that.
saka isusu tinenge tichienda kune mumwe munhu anokwanisa kusvika kutaura kuti I'm sorry apa ndakanga mati nganditaure chokwadi, ndataura chokwadi. I'm sorry ndapisa hembe yako, ndine urombo. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Iyo ya small house kai. Hanzi ku small house kunotaurwa kachirungu nai. Kunyanga maisamba basa ravo riri kukurudzira kutaurwa kwemutauro yemuno. Hanzi ikoko kunosvikonzi sweet, sorry. Ndapisa hembe yako, kumba amai havataure izvozvo. Vanotokupa chimwe chikonzero kuti aini yamakatenga yaishande muchechi. Ndakakuudzai kuti tengai steam iron. Imi muri kutenga danda reaini nai. Tozviita sei? Tozviita sei? Hanzi ku small house kune ruremekedzo. Tizvozvo here. Inini ndakamirira kuti munhu anonzi mukadzi ndiye akakosha kudarika baba. Baba ringori zita ramuri kutaura kuti tinofanira kuvapa chinzvimbo chavo semunhu wokuti asashorwe pabhava nevamwe. Hongu vanongonzi baba ndo musoro wemba, asi taura chokwadi maichisamba. Tiri kutambudzika mukati medzimba umu. Baba kadai akaita mari haana chaanofunga kuti ndoita pamusha. Baba tarisai musha wekuti baba pamwe wakatorwa zvaona nyadenga wakaenda. Pakanga pasara mai pamusha unosara uchingopenya zvinhu zvakarongeka. Pakasara baba unongoona karodhi kanongobva kugedhi chete kachinopinda pamba. Hapana chakamira mushe maichisamba. Baba ava kana vaenda kunana marwe uku, chokwadi vanonodyiwa kusara musoro chete. Hakuna chavanodzoka nacho ikoko kana vakanzi switi. Marwe ada kuti bhegi rese risare ikoko, aendese vana vake kuchikoro. Asi wemukadzi mukuru achitambudzika maichisamba. Mashoko echokwadi asina kugombedzerwa. Vauchirirei maoko. Kana todzoka muchikamu chinotevera, tinoda apa pane varume vapinda. Tinoda kuti mumwe murume ambotorawo chishevedzero nokuti baba vati ini ndakukurirwa nemadzimai kunyange ndichitaura chokwadi ku small house kuno upenyu kupfuura kumba. Ngatisangane muchikamu chinotevera.